nyaya yangu mukadzi wangu anditeerera. Two, Sati maenda kuti mukoma kukumbiro pamata handiteerera pakuteerere ngozi munogona kumutenda unoruya akaya zvitotavhumi taurati handiteerera kudai handiteereri. Hapana achandinoronga naye semudzimai vangu achinditeerera kana tichinzwanana. Two, kubva ndiroore mukadzi wangu handina kubva ndaita rugare rwakanaka, ukama hwakanaka nanatezvaro wangu. Zvinova zvandikazotsvagurudza ndakaona ari ndiye mukadzi wangu aripo pakati penyaya idzodzo. Kufunga ndo zvinhu zvasvika pakuti tizisiyana nomukadzi nevana vatatu. ndikuti muba mukoma amenyimba vana 3 handiteererechi Pamusoro chingoita mumwe mwana ndofunga hatina kuti tarambana nhasi. Uya mudare kuchendura ndane gore 10 months singagari mudzimai wangu. taurisai kama What 25 2023 by park ndakaenda kunasadoko wangu ndakamuratidza meseji iyoyo ndo meseji yandaisirwa ine mhosva yangu handisi kuziva kuti ndei. Tikamboenda pasadoko tikataura nyaya yacho tikataurika sisi wangu wakabhuya nyaya ikatamuenda kupei asi handiziva kuti nhasi vandini mataura natete nasadoko chakachinja chii chamunoti ano kubva kutaura kwatakaita takaona zvachinja unokuita sei unooneka toziita zomunhu baba vanomukadzi baba vanomudzimai wawaita saka nyaya iko vanoti ivove mari tinonzipihwa nemudzimai wedu ivo vari ndakaramba ndakati handipiwe mari nemudzimai wedu ndinopihwa neni mari nokuti ndinoshanda handikwanisi kuti nditambire mari inotanda kuibva pano nemukadzi uyu. Vakasvika pakuti chikafu chevana kuchikoro mwana wangu anofanira kuenda achitora kuna ameni mwana wangu anofanira kuenda achitora chikafu nameni. Ndikati hazvizi izvozvo ine wangu ndichamuisira mhanzi yemulachi atoenda kuchikoro. Watoti nemumwe mwana wangu wakatora 2022 wachimupa maini magina wana mwana mwanawa ano makore mangane mwana akatorwa achienda kwamaini ari plese ibomira isiso ndikunda taura zvanzi nomukadzi wako wawati hauchamutaura waiti ukawana mari wewe unopa amaini notenda unopa amaini
ukauya nokulusai ukamura mwana kuti ende mubame izvo zvawaite pamusoro yodari ipapo ndokupokana nako waita sei regai ndipatsanangure tichidzoka kumashure regai ndipinde munhoroondo yacho. Ndaita madzimai mairi ndine takshop iri kunyamwanga kwamaikoro. Ndiine takshop ndakagara pasi nemadzimai angu vari vairi mumapa onai madzimai angu nyaya pano ndeyekuti takshop iyi ndoda kuti muri vairi mutaurirane pachenyu murhane takshop iyi ndo ichava iri mari yenyu munenge muchidya. Inini mari yangu yekubasa teichirongera zvatinoirongera yetakshop yeta yenyu mashandiro muchaita kuti muchashanda sei muchimanja takshop yenyu zviri pamuri. Ndikasimuka ndikaenda kubasa handikandi pamuri. Ndasimuka ndaenda kubasa madzimai anga yatenderana nazvo akasara chichinjino akazondisendera meseji akati zvamaronga zvazvira inini handizvifundi. Tichironga kudaro takati isusu izvozvo hatina mari zvatisina mari chatinacho istaff grosari iri mushopu. Pagrosari hatina tinaro mushopu torai zvokudya zvenyu zvese kushopu. Amai vakaramba vakati inini handiende kutora chinhu mushopu ndinoda mari inobva kwauri. Vakasumuka vakaenda kuna sekuru wangu vakati ndoda mari inobva kwavari. Ndikati sekuru hazvina kuipa zvavataura ndazvinzi kubva nhasi ngavasatora grosari kushopu. Inini pazvinhu zvavaifana kutora grosari kushopu ndakuti zvitengese kushopu mari chinongotora ndichivapa ndozvinhu zvatikatevedzera. Nhau yomwana yavari kutaura mwana handina kutora nechisimba. Ndine madzimai mairi madzimai echituwa nomwana musikana. Mwana uyu ndio mwana wangu musikana. Aipota achienda kwaMainin achidzoka achienda kwaMainin achidzoka. Amai vakasvika pakuruwa mwana apo varuwa mwana akatiza kumba akadzokera kwaMainin. Ndakafonera ndikubasa kuti mwana adzoka kumba asi amai guru vanofonera kuti mwana ngaadzoke. Ndikati hapana chakaipa ngarare kumba mangwana makuseni anozodzokera achienda kuchikoro kudzokera kumba kuna amai vake. Ndakavafonera mwana adzokera aenda kuchikoro mwana kuzoti abve kumba kwamai achiendako itori nhau yakaitika pakati pangu naamai nanasisi wangu wese ichibvira nokuchikoro. Mwana aidziisiwa navainzi Madam Chambo. Mwana aida kuchikoro akadza Madam Chambo akati Madam ini handichada kudzokera kumba ndoda kugara nemi. Ndakafunwa naMadam Chambo naye baba ko mwana aita sei ari kuti achada kudzokera kumba ada kugara nemi. Ndakati aitsere mustori Madam chingokamufodai mwana adzokere kumba. Mwana adzokera kumba amai ava ndiri kubasa vakandisendera meseji vakati kumba kuchisina chikafu. Ndanga ndiri kwamutantara kumba kuchisina chikafu. Ndakati hapana chakaipa mai foni yangu yadzima zvandaitoziva mwana wangu ane foni ndibva ndasenda mari pamukuru ndichishandisa zita ramai ava ndashandisa foni nhamba yemwana kusenda mari pamukuru ndichisendera amai ava right. Amai vanotora mari Friday vanosiya tenga chikafu vakasiya mwana asina chikafu amba. Mwana akandifonera akati ndana usiya chikafu pano vafonera vakomasiya mwana asina chikafu nokuda kwei zvanzi muitire plani yamakamboita. Plani yandakamboita ndakavatumira mari yechikafu wasasotenga mwana chikafu. Itai plani muite zvatakamboita. Ndakadhiraivha kwaHarare ndakadzoka kushamba ndikatengera mwana chikafu. Ndakafonera hanzvadzi yangu iri kuRushingo akavabvunza vakatara kuti December kuti baba vakatumira mari pafoni yatatenda inini ndiine foni. Ndakadzidzisa kuti handina kutumira mari pafoni yemwana ndakashandisa nhamba dzemwana payavo foni yaidzima dzima. Kwaiwe naMurume iwe waizviona here iwewe pachako vakadzi vairo vati mutakiokuita izvi pamusoro yodati sokuda kubatanidza kwandaita mhuri yangu ndaizviona zvakakodzera. Handina kwati waiti pamwe chete waichinjana mumwe akaita mumwe waita. Ndine zvandaida kuti ndigone kubatanidza mhuri yangu maererano kuti kana ndakanzi ndiri kuita bhizinesi rinokura mhuri yangu inenge yakabatana. Pamusoro yodari handina kumanikidza papa. Ndofunga kana takshop yacho hawana kuirana for 3 years hawana kuirana kwamakore anga anoita 3 hawana kupinda. Chakandipa kuti ndisvike pakudaro avo vakatomboendesa komplaini yekuti inini handisi kuendeswa kutakshop. Handisikuendeswa kutakshop. Takachiti ngatichinjana vakatomboti tikagara pasi vakawira mati ngatichinjana mwedzi miiri tichirana wega pachavo. Ini ndakagara sababa mwedzi miiri wokutanga arana vatachiti January musi wa 2 January ndo paifana kuchienda amai guru vanotobva kuHarare kuti iyo wachinjana waite handova take off
ameguru akawanika ndikafuna ko muri kupi vakati hai inini handizozvikunda tazobvunza tagara pasi takuchibvunzana vakati matauriro amakaita ndiasina kundifata saka nhasi une wako arambira here nhau yekuti wakaramba kuteerera panhau yetakishopu ota kuti taura iwe zvawakaramba kuteerera zvacho wataura zvetakishopu chete pamusoro yadai ndofunga ndo nhau yanga iri kutaurika kuti tabvira kutakishopu tichienda nhau hombe iripo pakati pamadzimai hatina chatiri kutaura tichinzwanana matare nematare tichidzokorodza chinhu chimwe chete saka zvakadii kuti zvakasvika munomudarira chifumbu chimwanamo ndafara kwazvo kutaura newe ndovapinde mudarirapo pakushunga bvara kubatanizesiro kana kwatupita momboenda mopuwa nguva yekuzozorora muchitaurirana zvakaitei mapuwawo majeke goni munomudarira muchifumbuchu takudzise kuti mbodzekera ikumba mombonotauraaaaaa zvakaitei pamusoro yodai ndofunga gore ne10 months ndataura kuti ndanga ndisati handokazvi ndine zvakawanda zvandakada kuti ndidzidze ndione kuti mumwe wangu anoshungu here nomusha wake maererano nokunetsana kwataita but handina kana one chandakaona kuti mumwe wangu anoshunge kuti kunyangwe rimwe zuva raanoti inini nhasi aenda kunana sekura kundauya muzukuru wenyu haasi kundida asi ndiri kumuda ndicho chandiskamudara kuti anondida asi unombotora mwana kuti kumbezerechina nodziya kundanyona pamusoro yodati ndofunga muchangu ndakamboshingirira kubva ndichiroora kuzoti ndisvike pakuita zvandaita izvo handanyatsa kuona kuti ndakundika musha unoda kuti amai kavundu kumbeze dhara rinoda kuwachwa futi vozaka rabarire zvidariti pane here patazumumwe pamupokana kuti pamashoko ataurira kubva patakishopu tasvika mutanyanya takishopu pane nhau here yamungati amunonga kwamzenga apo wadaya utatu mugadzikani murume izvana Mainin vakashanda kushopu, inini vakashanda kushopu. Ndaiti kana ndauda chikafu, ndoti mainin tumira chikafu. Vaingotumirwa kamafuta, sauti, tukeje raisi. Nai kutedzwa junior. Zvinhu zvinotisa kuti every week ndichitabasa kuti nai nditumireyo chakati, nai nditumireyo chakati. Ivo kana vanguda chikafu, vangu vasingauzeki. Murume wanje yakuntu. Kwemi madu kushandisa system iyo kuti unoshandisa murume wenyu vaitaura kuti taura nemunhu kuti akushopu bottom line ndekuti hamusi kudiwa masono izvozvo zvaitirwe chinai iwe shamari zvaurambira mukadzi muudze chimupeshereni tingapedze nguva taurira zvinobatika ateerere ibva wabudisa $10 tadzidza imwe tsika muno yebhasi ndakasisina nokuti yodara racho ndinatowabhadharira mari idea racho ndinatowabhadharira saka amai junior kana mapedza ka amai junior anongoramba kwagara pano iwa una kwaunoenda kusvika mukadzi aita sei aenda pamusoro yodari ndakasununga kuvatakura kurambana hazviro kuti taputsa ukama takabereka vana kunyange gore 10 months agara vana ndochengeta nemopa mawaina pamusoro dani shere ndaroora asi baba vanotipa $40 ndikabereka vana 4 vana zvashanu saka kumba ndine 2 1 9 vanonipa $40 saka kuona vakupa $50 ndezve apo neapo asi nguva yavo zhinji vanhu vari muno mavaya vanoita ibva mangu muchipedza pana munoita maintenance pamusoro yodari handirambe $40 zirikutaurwa vana vangu inini kana ndikatadza kuti watengera chikafu chokuti zvandakanga ndine polisi ndekuti vana vangu chikafu chokutyoro zvokutyoro zvavana vangu ndita ndega koko zvokudya manheru zvokudya manheru ndopandavapa $40 kana ndauya kubva kubasa ndoya ndakarongedza chikafu chavana ndichivasira kumba kwavo ainge isiri kuti 40 pamwedzi chikafu indaita supplement i40 yekuti ndaivapa pamupei yangu inini yaiuya ndoshandisa yepamonth here yepamonth ndozochiti ndinga ndawana ndowedzera ameno kana ipapo wachititi inini ndikuwanyipa handisina kuti aninyaya homwe
Kati wenda kumaintenance kakula zikapo mali neno uchibva panapa woenda pana Toshiba wobatsira umeenda kumaintenance handi ndiyozvo maita ende munosaina mama masunungurwa mama ndiseshirini kwa amadzini moisa sharing of property usainera usainera mshama vana 4 yavari vanatezipata vakatora mfuko yekwasi yakaita nati so ano soja kushatsa simba ndamona pakaona kuti saka challenge saka ndamuziya kana kuti